vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vakati ivo vane makore 61 I think vachiti vari kutsvaka partner vachiti vari kuZim. So mukoma ndinokumbirawo kuti as soon as you hear this episode mobva matouya kuinbox kana mauya kuinbox ndobva ndatoku post textirai number mafone numbers evamwe vahanzvadzi avo vauya vachiti vari kuda kuti vange vachizotaura nemi, saka munongoti hai because I'm sure kuti chat renyu rinenge ratova kuzasi chaiko. Ndambozama kuritsvaga, so I think it is down there nekuti makasenda your story a couple of days ago, saka you can come to my inbox again mungoti hai. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ini mukoma ndiri kutsvakawo ng'anga even if manumbers avo vakati vanozvigona kana vachikwanisa kundibatsira please ngavandibatsirewo nekuti ndava nemakore anokwana kuita 2 years ndichitevererwa nemhepo yevamwe vana avo vakashaika in a car accident and I was the one who was wrong at that time. Koma na madam tainge tine mamwe personal issues avo atainge tichisangana nawo. So what happened on that day, on the fateful day, ndakatobuda mumba paya and when I got out of the house I felt kuti ndaita sekunge munhu ainge akatogarwa neumwe mweya. So na madam tainge titori busy tichinetsana paWhatsApp, saka ndichidriva kudaro ndaipota ndichivaisira mavoice notes tichizama kuti tinge tichinzwisisana. Munongoziva kuti kana vanhu vahave an argument munongoswera muswere wose wezuva pasina kana chinenge chamboitwa, vanhu mungori busy muchingonetsana paWhatsApp chete. So ndakati ndichidriva ndakatanga ndaenda kunotora vana and this is not what I used to do because ndaitanga ndaenda kune chimwe chikoro ndonotora vana kune chimwe chikoro uko kwandakazoita accident, then ndobva ndachizoenda manje kune chimwe chikoro because vana ava vandainge ndichitakura they used to go to different schools. Ndakabva ndati let me go there first ndobva ndazodzoka nepapapa. So ndakazoti ndava kudzoka, the reason as to why ndaiwanzokutanga nepachikoro apo pacho padhuze nepandakazoita accident it was because painge paine an intersection, saka it was much easier kuti unge uchizocrossa that intersection because unotobuda mufreeway uchipinda zvekare mufreeway, saka the cars they will be flying at all the times and makilometer peg acho mazhinji ma80 to 120, so that is why I always avoided. But ipapo mukoma zvandakazoita ndezvekuti ndakatanga ndaenda kuya pakuzonodzoka mukoma nashe ndo pandakabva ndazoita my fatal mistake apa ndainge ndiri busy ndiri pakati pekufunganya, then ndo pandakabva ndangokaruka ndatocrossa straight into the freeway ndisina kunyatsokucheka left right and center. mukoma nashe it was already too late, but motikari iyi pandakaiona it was really close like a speeding train. Motikari iyi pandakaiona ndakabva ndatongoti ha damn it, and ndikatoziva kutoti zvainge zvatovharana. So on the other motikari iyi pandakaiona it was like a speeding train and there was no way to run. mukoma nashe motikari iyi yakangoya ikabva yangoita a collision with me, but motikari yangu yakarohwa on the side, saka vana vainge vakagara on that left side ndo vakanyanyisa kukuvara. The two that were seated in front ndo vakabva vazoshayikira on the spot because vakabva vazotsikirirwa neimwe simbi iyi hameno kuti yakabuda sei mudashboard straight from the engine ikabva yanovatsikirira vana ava. Inini I had some minor injuries. mukoma nashe kubvawo ipapo kusvika pari zvino vana ava ndinogara ndichivaona kuvanzwa, ndinoti kana ndichifamba ndinotonzwa kutoti paside pangu on the right and on the left side ndinenge ndiine vana avo vandinenge ndichifamba navo. So I have been keeping this secret from everyone for a very long time and now ndinotya kuti dzimwe nguva sezvo vana ava ndichizombovanyararidza because vanombopota vachitaura neni, saka pandinenge ndichiti imi nyararai mhani ndiri kunzwa zvamuri kutaura nyararai, why muri kundinyeya muchiti
iye uyu ndiye akakonzeresa kuti isusu tinge tichizofa. Ndinenge ndichivaudza kuti I know kuti ndini ndakakonzeresa kuti imimi munge muchizofa, so why muri kuramba muchingondirangaridza kuti I was the one who caused you to die. So mukomana Nashi ndikutsvakawo munhu anozvigona anokwanisa kundibatsira. Vana ava vakafa ndeve munomu muSouth Africa. I do not have any peace, no peace of mind at all. I want your listeners to assist me. Kana kuine kwavanoziva uko kwekuti ndinokwanisa kuenda, please ndibatsireiwo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Naimiko zvazvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu satete vangu vakadya varume vavo vaviri. Iniwo mukoma Nashi ndakabva ndaona kuti zvekuroorwa zvinotinetsei, saka ndainge ndisingadi kuti ndinge ndichizosvika pakuisa murume wangu wandinenge ndichida pachijana. Saka ndakati ndatanga kudanana nemukomana wandainge ndichidanana naye ndokubva azondimitisa. Akati andimitisa kudaro then ndokubva ndazomuramba. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvamurwadza, but mukoma Nashi ndakazoti ndava kunoku kuSouth Africa vamwe vangu vakabva vati iwewe wakadya varume vedu, but iwewe hatinawo kana murume wako kana wani watakambodya. Saka nyaya iyi mukoma yakabva yazoendeswa kuna queen wedu, then queen ndokubva achizotonga akabva ati saka iwewe wanga uchifungidzira kuti zvauri kuita izvi hatisi kuzviona here kuti hausi kuda kuroorwa, because unofanira kuti unge uchiroorwa. Kana waroorwa murume uyoyo anenge akuroora obva uzomisa pachijana. Saka mukoma, inini punishment yandakapiwa, punishment iyi ndakaipiwa mainge muri mugore ra2017. Zvakaitika ipapo queen ava ndakatovaona, ndainge ndakarara, then pandakabva ndazopepuka ndikabva ndazoona mumba mainge muine chikutsi chainge chirimo, uye zvekare ndikabva ndavaona queen ava vakanaka mukoma. Vane ganda rinoita sekunge remurungu but vari munhu mutema, vakaita kuchena kuti mbuu. Ndikavaona zvavo vari murumu mandainge ndakarara. At that time ndainge ndichigara kune imwe location ndichitorenta mumukuku. Ndikabva ndavaona vakabva vanditi nguva yako yekuti unge uchiisa avo vaunenge uchidanana navo pachijana yakwana. Saka nekuda kwekuti ini handida kumbogara ndakabvisirwa kana sent, mukoma Nashi ndakabva ndatemererwa chirango chekuti pavakomana 10 avo vandichadanana navo ndinofanira kuti ndinge ndichizovaisa pachijana. So far kubva mugore ra2017 ndine varume vakasiyana avo vandadanana navo, vose vakashayika, but mukuzonofa kwavo vanongoita sekunge munhu anenge angofa neurwere hwaMwari. But chokwadi chinenge chiripo ndechekuti munhu uyu ndichinodanana naye kudaro ndinenge ndichitomupa mishonga inenge ichimuwodza from the inside. Inobva yaita sekunge cancer so inenge yava kunyuka munyama dzake, but inenge isiri cancer yechokwadi. Ndiyo confession yangu iyi yandiinayo, ndo zvandakaudzwa. Ndakanzi inini nekuda kwekuti ndakazama kuda kuriga ma-elections, saka ndakabva ndazopiwa punishment plus good move naqueen. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Ndegedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Confession yangu mukoma Nashi yakamira sekudai. Ininiwo ndingangonziwo ndiri mbinga, ndiri blesser, mari hangu ndinadzo. Saka izvi ndo zvandinoita mukoma. Ndinoti kana ndiine musikana uyo wandinenge ndichifambidzana naye, obviously ndinozomuti uya kumba kwangu for a sleep over. Even though ndakamboroora zvangu, but ndakabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizosvika pakusiyana nemudzimai wangu nekuda kwemhiko dzangu idzo dzandinofanira kuti ndinge ndichizadzikisa. Saka musikana uyu ndinoti kana ndauya naye then ndinobva ndazomuisira mushonga, like kune mimwe mishonga yaya inosuka mudumbu. Mushonga uyu it's either ndinomuisira muchikafu paya pandinomuti let me prepare a meal for you,
I want to be romantic with you tonight. Saka mukuzonomubikira ndinobva ndamubikira nemushonga iwoyo zvekuti anobva atanga kuchaya. Saka achichaya kudaro mukoma iye anenge achitofungidzira kutoti tsvina yake iyaya anenge achiiflasha, but zvinoitika ndezvekuti inongosara irimo mutoilet muya then ndine mupurwa wangu uwo wandiinawo. Mupurwa uyu unobva wazonodya tsvina yemusikana uya. Saka musikana uyu mushure mekunge ndafambidzana naye ndinobva ndazomuramba, then ndinoti kana ndamuramba kudaro iye anozosanganawo nemaproblems like jambwa nemunyama, zvekuti munhu anenge ava kufungidzira kuti hama dzake ndo dziri kumuroya, but problem yake inenge yakatangira pandiri, kana kuti iye anenge agara ari munhu anenge akaiswa mhepo yechikwambo paari nehama dzake, asi nekuda kwekuti paya paanozonosangana neni pabonde then mhepo iyaya inobva yanyatsokuwana simba. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Ndinokumbirawo kuti kana mukaposta nyaya yangu munge muchizondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Yei vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu hanzi ndiri mbinga. Hey, zvakangoma hazvo vedu we, ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tiva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu, so iniwo ndiri kudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Apo pandainge ndichiri form 4 tichiri kumusha, ndine mumwe musikana uyo wandakadanana naye ndokubva ndazomumitisa musikana uya. Saka nekudawo kwekuti ndainge ndichiriwo mwana uye zvekare nekuzonyengerwa nemafriends angu, ndakabva ndazonzi ndinge ndichiramba, ndokubva ndaramba paya. Ndakamuramba musikana uyu nekuda kwehwanana, then mukuzonokurawo iye akabva azoroorwa somewhere else, but zvikabva zvazoramba. So inini ndakabva ndazobva kumusha ndikabva ndazomboenda kuBulawayo uko kwandakabva ndazowana mukana ndikabva ndazotanga kushandira imwe kambani kuzonosvika ndichizouyawo kunoku kwandiri kuBotswana. So nyaya yavapo ndeyekuti uyu ex wangu uyu naiyewo ari kunoku kuBotswana, so akabva azonditsvaka paFacebook ndokubva azondiwana, tikabva tatanga kutaura paya, ende tichitaura tainge tichitaura in secret. Akabva azondiudza kuti ainge achida kuti mwana ange achizoya kuholiday, mwana ndokubva azoya kuholiday. So ndakabva ndazotora amai nemwana, ndikabva ndazouya nemwana naamai pamba ndichida kuti ndinge ndichirakidza mudzimai wangu kuti apa ndainge ndichida kuti ndinge ndichirakidza mudzimai wangu kuti uyu ndiye mwana uyo wandakambokuudza nezvake. Saka mudzimai wangu mukoma akabva atanga kupopota, akabva ati iye no matter what haangambofi akagamuchira mwana uyu. Saka ndiri kukumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo pakadai ndoita sei, ndoignowa mwana uyu here, kana kuti iye akati mwana uyu kana kuri kunze kuda kuti ange achiuya pano, ziva kuti iwewe you are going to lose me, so who am I supposed to choose, mudzimai kana kuti mwana, my first born? Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Inini mukoma ndine vana vangu matwins, saka vana ava mukoma zviri kuitika pavari handisi kutombonzwisisa, like vakomana, but the way yacho yavari kureacta nayo vanoacta as if vasikana. I got the shock of my life. One day ndakati ndapinda muspare bedroom mavo ndokubva ndazoona kuti mainge muine mamakeup kit. Vana ndakavabvunza kuti mamakeup kit awa ndeani, ivo vakabva vazondiudza kuti mamakeup kit awa ainge ari abig sister sisi vavo. So I then collected the makeup kit, ndikabva ndazobvunza mwana wangu musikana, but iye akabva azoti ainge asingazivi kuti makeup kit iyoyo yainge iri yani. Akatoti mama, let me go and collect all of my stuff. Akabva aenda kuspare bedroom kwake, akabva anotora tukono twake twanoshandisa pakuzvipoda nei, then ivo ava manje vakabva vazoti we had just bought it. Ndikabva ndati ko muchinotenga makeup kit iyi makaitenga kuti zvigoita sei? Saka I am really worried and I am really concerned about my kids. Isuwo tiri kunoku kuEurope, ndikudawo kuti vedare
venyu vange vachindibatsira kuti vana ava havasi vava kutoita marelationships nevamwe vakomana here, because of the way that they are acting. It is very suspicious. How do I confront this? Uye zvekare zvinogadzirisika here zvinhu izvi kana kuri kunzi ndo zvacho zvandakatarisana nazvo? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi. I am looking for a sugar mommy or a single lady who is lonely. Arikuda zvekuvaraidzwa in a relationship. I am a young man aged 30 staying in Harare. I am handsome zvekuti I don't mind having a secret friendship as well. I am a very romantic guy. Where are you, my lonely lady? Timboita mapillow fights. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava. Hanzi ndafunga hangu kuti ndinge ndichiita Ben 10. Uye zvekare pane imwe message iyo yandakamboposta yevamwe vanzvadzi vainge vachiti vane mwana wavo ari kuuniversity, saka mwana uyo ari kutambudzika chikafu. So our sister, I think that Grace has located you, because pane vamwe avo vanga vachiti vanokwanisa kubatsira at least nefood parcel. Saka vanzvadzi ndikukumbira kuti munge muchiuya kuinbox kwangu, zamai kuya kuWhatsApp, then mabva mangondirangaridza, then ndobva ndaona kuti munokwanisa here kuzotanga kutaurirana navo avo vari kuda kukubatsirai. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti ndakahayiwawo neumwe mufesi uyu munhu wekutoti ane mari dzake zvekuti nanhasi uno ndigere muzimu, I don't even feel comfortable at all. Mukoma ndichazongochinja madetails. So mufesi uyu ainge aine munin'ina wake uyo aipota achiunza motikari yake, then yaibva yazogadzirwa pagarage pangu. So zvakazoitika ndezvekuti pane pamwe motikari iyi payakaunzwa for repairs, then mukoma wacho akabva azouya ndokubva azotipa a certain type of an instruction on what we were supposed to do on the vehicle. Pasina kana 3 days ndo patakabva tazoudzwa kuti mukomana uya mushure mekunge atora motikari ainge atobheuka and he died on the spot. Saka mukoma, it is unfortunate kuti andikwanise kuti ndinge ndichikuudzai all the details because ndinotya, because munhu wacho aiwa vanhu vakuru. This is what he did and I don't even feel comfortable at all kuramba ndiri munyika. It is just that kuti ndinge ndichibuda muno muZimbabwe ndinoshaya kuti ndingashandisa nzira dzipi kuti ndinge ndichibuda muno muzimu. I was thinking kuti kana ndikakwanisa kuenda kuEurope maybe ndiko kwandinokwanisa kuzova safe and comfortable, because I just feel as if mufesi uyu anenge anotozviziva kuti inini I am the only one who can bring him down, nekuda kweizvo zvaakakumbira kuti ndinge ndichimuitira pamotikari yemunin'ina wake iyo yandainge ndichigadzira. Ndinokumbirawo kuti kana mukaposta nyaya yangu munge muchizondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, hanzi ndiri makanika. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section.